makadi ndi baba Chinogurei, baba wevanhu. Ya, zvinonetsa. Munoona kana tichitaura kudai, so zvinoita sokuti vana Chinogurei vari kutaurisa kana kuti vana Chinogurei vakavenga Mnangagwa. Hatina kumbomuvenga isu. Kana kuti vana Nyoka Yemabhunu vakavenga Mnangagwa, havana kumbomuvenga. Kana kuti vanana maovheti akavenga Mnangagwa, vakavamuengere chii? Vakamuengera chii chavakamuengera? Hapana. Asi kuti munhu unovengerwa mabasa ako neunhu hwako nezviito zvako. Unhu hwako ndo hwaunovengerwa. Mugabe haana kuwengwa kusvika palevhuru rakaita seriri. Asi kuti Mugabe chete aingonzi mazuva akadini anhingirikini anyanya kukurisa maningi, akukondorwa navanhu, akuningira vanhu vakuita zvavanoda chete. Utsinye hwese hwaitwa panguva yaMugabe huya hwanga huri utsinye hwaikonzereswa naiyeye Emerson, because akararamba nguva yakareba ari kuintelligence kauti achichinjana naSekeramai. Sekeramai akaenda kuintelligence iye oenda kudefense. Sekeramai akaenda kudefense iye oenda kuintelligence, wachichinjaniswa. Iyeyu ndiye ane utsinye hwese, because ndiye first ningirikini founder weintelligence, wekutungamira intelligence. Kubvira munguva yehondo, kubvira ma1970s, vanotrainwa kuRussia kwavakazoenda vatorwa paTanzania apa. Vakaenda kunana Russia uko. Vakaenda vana Dhavengo vese vakatrainwa Russia. Vakazoenda kunana ningirikini uko. Kunonzi kupiko kwavakazoenda kunoningira futi nana Yugoslavia. Saka Mnangagwa vakagara vatrainwa nyaya yekuuraya, because vakatrainwa intelligence neSoviet. Ani muri kupaona. Saka Mnangagwa zvese zvaanoita zvese strategy dzekuuraya kwevanhu dzekufa dzese idzi zviri nechekuita naMnangagwa. Makaona uyo mufana anonzi Kajese, uyu mufana wokwana ningirikini wokwana Mutoko uyu anonzi Kajese uyu. Makamuona kuti akasungwa here mufana uya? Akasungwa here Kajese? Akaurayiwa here? Ndo zvazvirika. Ifemiri mwachete Kajese, otherwise ndiye mufana womwana uyu Kajese anga ari bodyguard raMugabe uya. Uya wakuzorova munhu mazuva aye kuAmerica, kuFrance kuAmerica, murungu uya aipa saini yengochani Mugabe mazuva aye. Kajese uya anga ari bodyguard wekurova fight murungu uya. Ndo otherwise ndio baba wake mufana yeyu kana kuti ifemiri yacho. Vanopinzana kavanhu ava panogutwa. Akasungwa here Kajese wacho namufana uya uya? Akasungwa here? Inga ari kungofamba vana achita zvawanda vanhu vakauraya Mo Blessing ari vakasungwa here muchitungwiza imomo? Kukubvunza vanhu kuchitungwiza. Kana imi majaji, kana imi maloya makadzidza shuwa kuti munhu vanhu vemutemo chokwadi, mungasiya vanhu vakauraya munhu vachifamba zvavanoda? Munhu Mo Blessing akagara about ari munhu mumochari. Imakazviona kuti munhu anopika jeri ari mumochari? Nokuti Mo Blessing mapikira akangoita wana Timba mujeri, wana Skala mujeri, ndio mapikira akangoita futi Mo Blessing ari akangopika jeri ari mumochari. Chiri chituna. Nyika yakasinuka, nyika ine rugare, nyika ine rugare chaizvo izvo. Kana imaovheti, nyika ine rusununguko inoita kuti inorarama upenyu hwouyawo. Jobo Skala vakada kuzama kuti umirire family kwana Mo Blessing ari vanzi mubate mukande futi mujeri kuuraya information. Chakagarira mujeri chaicho Jobo Skala hapana. Ukachitsvaga chaicho kuti Jobo Skala akanyanya kuparei hapana. Nyanga ane mweya hake wekupanduka zvake, but chaakapinzirwa mujeri tinoshishayiwa izvo. Even vakomana vana ningirikina vana talent rusere, chavari kugarira mujeri kana chavari kuisirwa mujeri chacho unochishayiwa. Kunyange tangati wanga vari vapanduki zvavo vashandiswa nezano, but chavakaisirwa mujeri vana talent rusere unochishayiwa. Chavari kusungirirwa chiko, but aitaura chokwadi chemene. Mnangagwa vakakonzeresa Musadhaki, vakakonzeresa Musadhaki. Zvaitaurwa naRusere chaizvo Chinogurei unozvisapota chaizvo kuzvitsigira, ende uri right 90% Rusere. But dambudziko riripo Rusere anga asikagone kugamuchirwa navanhu. Saka muri kuona vanhu vasiri kunyanya kuchema Stereki naRusere, because vakamboshungurudzawo vanhu futi vana Rusere vacho vashandiswa nezano. Ndo saka tichiudza vana Nyoka Yemabhunu kuti dambudziko rinonetsa vafana imimi munobva nekuzanu PF. Munoita sokuti munoshandiswa. Ani muri kupaona? Mashandiswa mapedza futi end of the end. Munenge muri vana Capricorn. Ndo panonetsa. Kana muri vanhu vatendeuka pachokwadi vana Nyoka Yemabhunu, kuti matendeuka pachokwadi ivhangeri yamakuparidza yaya Mwari, ivhangeri yamakuparidza yaya rusununguko, ivhangeri yamakuparidza yaya kubatana yaya rudo, imi wacho matendeuka chaizvo izvo, nemiwo muchitaura munapupurawo mberi kwavanhu futi. Imi vana Nyoka Yemabhunu kuti youth yeZanu ndo yaita zvese izvi. Ruwamotadzana chamisa, kugarira chamisa, nemahure emuzvishawane omwe nemazvimakorokoza zvakanga zvichitorwa nemazihure emabhishi emuzvishawane muyamuyamu akatutwa nemazimota kuya kogarira chamisa apa vachipatirwa zvimari. Nana Mutodi taizviziva zvese zvichiitika paya paya.
mayouth ezano ndo akanga achitumwa kuenda unoponda vana Naningiri vana Chitsunge. Mayouth ezano ndo akanga achitumwa kuenda unoponda vana Ningiri vana Mo Blessing Ali. Mayouth ezano ndo akanga achitumwa kuenda unoponda vana Pastor Masaya nemasiya wao neNingiri yao. Ndo vaitumwa kuenda unopanda vana Chitsunge. Mazigomana amaiona achimhaisa vana Chitsunge muGlenzi andizvo ndio vana nyoka yemabhuna ava. Handi ndiwo ava. Kana dai anga asipa hake ipapo but ndo wacho katimu yache. Anga asati atanga zvokutaura kuti ZANU yakaipa Mnangagwa akaipa nyoka yemabhunu panguva yacho yese yaitika zvinhu izvi. Anga asati atanga. Saka muningina ina hanimbokuvenga inini kwete. Ndinotenda kuti wageza maoko wabvunura wasvinura. Ndinotenda kuti waakuona wabvunura manje. Waakutotaurawo kuipa kweZANU, waakutotaurawo uipi hweZANU nezvimwe zvawakutodonongodzawo. Zvakaitwa kunyangwe akomana vechipangano vanga vari pambara. Mazuva akanga vaishandiswa muchipangano vaizviitawo futa vanga vakuda kumirira Niki Tyson. Vana Ningiri vachiti zima manje apa. Vanga vakuda kufunika chimusa batora vanga vakuda kuningira pama-election apa. Vakomana vechipangano vakanetsa pambara apa. Vachungudza vanhu vachiita sei vachidindini. But nhasi unoyo ndo vadzitso. Chinonetsa ndechekuti vanhu vanosakadzwa senapukeni. Rakambotanga ramamirwa. Rapedza rozonowaswa musefi ronzi aiwa batisai mapureti jira remapureti. Ndo zvinonetsa izvo zvokuti vanhu vakambomamirwa madhodha vakamboshanda nemadhodhi vanoya futi munhu inoda kushanda navanhu kuti tiri vana good preacher, tiri vana good vangeri, tiri vana good pastor, tiri vana good Ningiri. So nyaya iripo ndeyekuti muri good pastor ekuparidzira runyararo. Pastor unofanira kumirira vanhu. Pastor unofanira kumirira vanhu. Pastor unofanira kurwira vanhu. Pastor unofanira kuisa rudo kuvanhu. Pastor unofanira kusacrifice iye kutanga kuvengwa nenyika. Pastor unofanira kusacrifice iye kutanga kutukwa nenyika, kushorwa nenyika. Vanhu vozoshorwa, vanhu vozovengwa. Pastor unofanira kusacrifice kuti urayai inini, wengai inini. Zvinoitwa navachinogurei. Wengai ini. Kwete vana vangu. Baba vemusha chavo vakangwara vanosarudza ivo kutanga kukidinepwa kana kuti kuvengwa kana kutochwa. Vanosarudza ivo kusvibiswa. Unofunga tinosvibiswa zvakaitwa sei isu vana baba Chinogure? Tinovengwa tinotukwa zvakaita sei? Rimwe rikati ndo zvinoita vanonamata here, rimwe rikati havanamati, rimwe rikati vaprofita venhema, rimwe rikati fekwa pana kusina nhema kana mapurisa kune mapurisa enhema, masoja kune masoja enhema ari kushandiswa neZANU. Unofunga vanhu vakapfura vanhu mustreet mafoti vaya, unofunga masoja straight here vamwe vacho. Mayouth eZANU akapuwa uniform aya. Kana ukaenda kupi pai manje kana nganga dziriko dzenhema kana maprofita ariko enhema kana mapasta chaivo ariko ana makandiwa ariko ana magaya wenhema vari kuita zvavarita mamiracles ese aniswa unofunga ndo zvaMwari here izvi. Saka munhu akanzi prophet hazvireve kuti atova munhu wenhema. Munhu akanzi bishop hazvireve kuti atova munhu wenhema. Munhu akanzi mufundisi hazvireve kuti atova munhu wenhema. Nokuti kune mafundisi akamboita nhema, kune mapasta akamboita nhema. Nokuti kune maprista akamboita nhema, kune mabishop akambobatidza nhema. Saka munhu akangonzi bishop atova munhu wenhema. Never. Never. Nhau yekurwira chinamato hazvirambidzwi kuti vanhu vanonamata vaite guidance yekurwira vanhu vavo. Nokuti vanhu vese vakazara munyika vese ava, vanhu vechechi, vapostori vese ava, vakristu vese ava, vana Methodist, vana Roma, vana Anglikeni, vana Marange, vana Zayoja, vana Zioni, vana Mugodi, vana Madzibaba nedzimwe dzakasiyana dzakatekeshera pasi pezuva, vana Methodist. Vanhu ivavo ndo vanhu vari kutambudzwa, ndo vanhu vari kumwiswa matuzvi masweji mumatepi umu. Vanhu ivavo mabishop avo onyarara, mafundisi avo onyarara, mapasta avo onyarara, mavhangeri avo onyarara, vanhu vachimwiswa matuzvi. Masweji ari kutora madhodhi kustate house kumba kwaMunangagwa, wouya omwisa vanhu vari muGlenview, vamwisa vanhu vari kuwadzana kubudiriro, vari kumabvuku Borodero. Masweji ari kubva kuseptic tank yekwaMunangagwa kustate house, ari kubva kuseptic tank yaMutsvangwa, kumba kwaMutsvangwa, kustate house yaZiyambi. Wamama vana Ziyambi vapedza zvoflashwa zvoenda kopinda mumadhemu eningi emvura uko, zvoenda zvonomwiwa nevanhu uko. Unofunga kuti mapasta anenge akaipa papi papo kanzi pasta rwira vanhu vako, mufundisi rwira vanhu vako, pane kutengwa uchipuhwa mari kuti enda unotengesa vanhu, kuti enda unotora vanhu kuti vave vajoine politics. Zvinoitwa nana Marange zviya zviya, zvinoitwa nana Mwacha zviya izvi, zvinoitwa nana Mutendi zviya, zvinoitwa nana Magaya zviya, nana Makandiwa. Kuti munhu iwewe ndiwe unomobilizwa, ndiwe unongochidya chete uchiguta iwewe. Wanzi enda unochuna vanhu vako nokuti uri mutungamiriri, enda unovachuna kuti vaende kunosapota ZANU PF. Pamusoro pazvo unoziva kuti Makandiwa ibofu here,
kuuraya kwakaitwa vanhu haakuzivi here, kubirirwa kwakaitwa maelection haakuzivi here, kupondwa kwakaitwa vanhu haakuzivi here, kukidnepwa kwakaitwa vanhu haakuzivi here, kana magaya vacho. Chinochiwindi chake chekujohina ZANU PF ndechei? Chokuti unojohina munhu ane ropa mumaoko, munhu ane ropa mumaoko, munhu ane utsinya hwakadaro, kutomisa munangagwa kutenda pamberi papulpit muchechi yemagaya iyai, nenhau yekuti magaya uda kuchanza kuwana zvinhu munyika, uda kuchanza kuwana mukana mugavhmendi, kuchanza kuwana mukana kunana zifa, kuchanza kuwana mukana kune zvimwe zvinhu mugavhmendi, otonzwa kuti mangwana awota magaya auda kukamereta MP. Matsotsi aya imbwa idzi, fake miracles. Regai vanhu vati maprofita enhema esi vakaona vana magaya, vana makandiwa, vakaona vana magirazi pagwanzira apa, vakaona vana Israeli, vana katsirwa vari kuvaonazve kuti zviriko zviri kuitika vana makandiwa. Saka vanhu havasi wrong, but vanhu vari wrong pakuti ngavarege kuchitisa vanhu vese. Vanhu vanorwira vanhu vari vakaita sana vana Nyamakanga vanorwira vanhu vari right. Hey, vakaita sana Nhengichana Chiwenga, Prophet Chiwenga, Pastor Chiwenga, it's right. That guy uya anotaura perfect zvinhu zviri straight. Vanhu vanotara pasiripo akashungurudzwa sei neivavo vepolitics avo. Zvamunoona kuti vanhu vanonamata kana kuti vanhu vanoparidza chokwadi, vanotaura chokwadi, vakavengwa nevanhu nemhondidzi, vanokidhinepa vagoora namasai vakauraya. Chiwenga nanhasi mukamutarisa miri wake hausi fitika paya maoperations paya nekuda kwemukoma wake chaiye Chiwenga uyu neZANU PF, mukadzi wakaurayiwa Chiwenga. Saka vanhu vemethodist pachezvavatungamiriri havafaniri kudyira mukunyara kuti kana vari kudzimba dzavo vanenge vachitaura vachireva Mnangagwa kuti akashata, asi kana vachinge vava muchechi oti hatijoine politics, but vanhu vavo ndo vari kutorwa mari, vanhu vavo ndo vari kukidhinepwa, vanhu vavo ndo vari kubirirwa maelection, vanhu vavo ndo vari kudyiswa masweji. Saka vafundisi nemabhishop emethodist vanofanira kumira zvakasimba, vanofanira kumira cheko pamberi paMwari kurwira vanhu vavo, vafundisi vemethodist, vafundisi veanglican, vafundisi veZioja, vafundisi veroma, mapasta mafatai, vese vana papa, vana makadi, vana magaya nevamwe vana papa vakasiyana siyana, vanofanira kurwira vanhu vavo kumira nenzwi rimwe chete. Noti kuti kana chinge zvazvipachena so kuti hatiite zvepolitics, asi kana maelection auya moswera muchironga zvimapasta for ED, pastor for ED, moswera nyenderedzana neZANU PF. Vana Maranga iko zvine zvikuabvunza unonzwa vachiti hatiite zvepolitics, toita zvokunamata, but kana nguva yemaelection yakwana unoona vava kupolitics. Vana Nehemia vanoti hatiite zvepolitics, but kana nguva yakwana unoona vakuita zvepolitics. Zvasiyanei nenyika nemadzimambo vanoti manje kuabvunza unonzwa vachiti isi tomirira culture, tsika nemagariro, but kana nguva yemaelection yakwana vanoenda kunomirira maelection vachishungurudza vanhu mumamisha uko. Saka chinamato chakauya nemamissionary. Mamissionary ndo vakazopedzisira vacolonizer Africa. Mamissionary ndo vakapedzisira vapamba Africa. Mamissionary ndo vakapedzisira vapamba kunyangwe neZimbabwe. Vanhu vakatanga kuuya muya vakatanga kuuya vachitukamidza bhaibheri pamberi, vakachitukamidza nyemba neshuga, kusvika vana vabhengura vasovhevhwa neshuga nenyemba. Saka bhaibheri kuna vasingazvizivi ndiyo master wepolitics, ndo vanhu vakasvinudza Africa kuti bhaibheri ndo rakaticha Africa kuti izive politics. Africa yanga isina politics because kwaitonga nemakingdoms, kwaitonga nemakings. Taka tisina maboundary emugano Mozambique, Zimbabwe, South Africa, watu hatisina mugano. Kwanga kune makings boundaries. Madzimambo ndo vaishiyana land. Zvokuti mumurokwa ningi zvakasipo zvazvia. Vanhu vanga vakagarisana vachiyana neturwizi nemakomo nezvakasiyana siyana. Bhaibheri rakauya rakaintroduce politics. Rine zvese umwe munhu ungarirambira kuti wautora ndokunamatira avazi kunamata ndo lying iyo wautora fake. Pando chokwadi enda ku history uone. History dzese dziko testament dziyadziya idzi. Wono dzairwa na Nebukadinezar na Abraham na David na Solomon na Negrikini na Herode nevamwe vakasiyana siyana vakawandisa vatinonzwa nezvawo. Hondo dzairwa dziyadziya navasiria navachi isusu kuti dzizive isusu atina kurwa hondo idzodzo ende tatisiko kuhondo dzacho, but Bible it's a history riri kutaura kuti ndozviko. Saka Bible rakatakura zvinhu zvese, kunyangwe nyaya yeumambo hwatinotaura uri kutorwa nemapostori mazuva ano madofa, vanotora umambo huenzanisa neubishop. Zviri kuvapa kuti vatore chechi kuita varidzi vemachechi, mapostori. Chechi inoita yedzinza rekwachinogurei,
baba vakafa, Chinogure vakafa, mwana wavo unofana kuuya kuchigara chigare ichocho, mwana wavo muzukuru wavo unofana kuuya kuchigara chigare ichocho. Makazviona it's a lying kutsvaga sadza nepolitics. Vari kushandisa politics mazuva ano, mapostori ese akazara muZimbabwe. Politics dzavari kushandisa dziya. Hakuna chinamata chedzinza zviri kuitwa zvazvo kuti chachiitekwa Nehemia, chachiitekwa Mutendi. Kuvhura chechi imhosva here. Vana Peter vakavhura chechi havana kumbobvira. New Convenience yakauya naJesu, vana Peter ndo vakazaiparidza. Roma yakawambwa nana Peter. New Convenience yakauya naJesu Kristu. Vana Pauro vakaparidza but havana kumbosiyira vana vavo nhaka. Jesus chacho haana kusiyira vaning'ina vake vana vamai vake nhaka. Even vadzidzi vaJesu vese vaiva havana kumbosiyira vaning'ina vavo nhaka kana vana vavo. But chechi dziriko muZimbabwe dzinoshamisa kuti ndedzemadzinza, ndedzenhaka. Nayo vanonamata imomo mapofu futi. Havabvunzi, havasvinuri, mafundisi arimo, maprista arimo, maungamiri arimo, mapasta arimo, mavhangeri arimo, madhikoni arimo. Chinonzi kumirira vanhu havachizive. Vanongoteedzera zviri kuda Washe, kwai kwaWashe, ukabvunza mavhitoro unonzi kwai kwaNehemia kwaWashe, kwaMasuka kwaWashe. Wanotonzi Ishe, muridzi wechechi, kwai ndishe. Ko vanana charumbira vanozonzi machii? Vanana nhingirini, vanane gomo vanozonzi machii? Vanane mbiri vanozonzi machii? Dzinza rana lebhenguro namusirikazi vanozonzi machii? Vana Kumalo. Vana Chivinjelere vanozonzi chii? Vana Nohoreka uko vanozonzi machii? Vana Mangwende. Vana Chitsungo vanozonzi machii? Tine dambudziko guru rokuti iko zvinezvi munyika medu mai manje anaya. Vanhu vari kunamata madzinza, vari kunamata vanhu vari kunamata vanhu, kwete chechi Mwari, kwete Kristu. Zvipo zvese zvinoenda kudzinza remunhu. Mabenefits ese anoenda kudzinza remunhu. Vana vavimbo havana kurwa here nevanhu vechechi pagora? Vava kuchirwira zvivakwa zviya chikoro chiya. Ukamaranga havaite hondo here kurwisana uko? Haisi nyaya yekurwira Mwari kuti da Mwari ngauye mumba mangu ati Mwari. Inyaya yekurwira sadza, mari. Hapana, varume pane mari pakashata. Once chechi yatanga kuita zvemari, yatanga kuita zvemadzinza. Ndini baba Chinogure ndiri kutaura. Once chechi yatanga kuita zvemadzinza, zvikwamba hazvishayikwi pavatungamiriri vemachechi ivavo. Zvitsinga hazvishayikwi, zvipotswa hazvishayikwi, mazango haashayikwi, matumwa haashayikwi pavanhu ivavo. Because vanorwira chechi kuti iwe nhaka. Because it's a way of business. It's secret yebusiness, secret. Chechi inofana kuchinjanwa navatendi zvigaro. Mutungamiri unofana kubva kuvanhu. Nokuti Mwari uri muwanhu, wakapfeka muwanhu. Mutungamiri unofana kusarudzwa navanhu. Mutungamiri unofana kubva kuwanhu. Wana Roma hazviko zvese izvo. Wana Methodist hazviko zvese izvo. Wana Anglican hazviko zvese izvo. Kunyangwe wana Chitawara, Salvation Army nezvimwe. Chechi dzamunototuka dzacho ndo dzakatorongeka. Zuva rikauya ndo dzinodoneta kubatsira vanhu munyika, zvirema, mapofu, mvura dzikauya, mafashamu ndo vanobatsira. Postori hakuna, nothing. Asi unozonzwa kuti Nehemia ane mamanshoni, ane mabhazi, ane mashopu, ane mabhizinesi. Nehemia aroora murungu. Rimwe richimopurudza chete kuti kwaWashe. Chechi inofana kuva chechi isiri pasi pedzinza. Chechi inofana kuva isiri pasi perudzi, pasi pefamily. Chechi ngaive pasi pevanhu, pevatendi. Zvino kana madzibaba unzwa kuti sowe raMozisi, sowe raAntiochi, sowe raFilipi, sowe raIsraeri, sowe raMagrazi, sowe raBhaya, sowe raLorenzi. Kuchechi hatiti, kumadzibaba hatite zvezvigaro isusu. Zviriko zvigaro, chechi dzenyika idzi. Vaprofita ndo vavaridzi vechechi kapa sowe regare ane muridzi. Hadzina order, ndo chechi isina kana order yaya, isina kana mutemo kana chiunity yaya. Chechi inongobvaruka yakangofanana nebhurukwa rasekera. Angofanana nebhurukwa rakansekesa iri yari. Rokuti ukasarisunga nerhodzi kana newaya, unofamba uchingorikwiridza pane vanhu. Haina kana order yachechi yemadzibaba yaya. Haina muridzi, haina mutungamiriri. Ufunga wakadzi kwa chechi yanotungamirwa ne5 disciples, 5 disciples wana Lawrence Gatsiru. Wana Lawrence Gatsiru. Wana na Lawrence Gasiya Bvumbi muJerusalema uko. Vanhu vari kuita zvemabhizinesi zvavo, vaprofita vazhinji vanomukurumbira kuchishano vari kuita zvebhizinesi zvavo. Kusinotambudzika navanhu vari kuita zvebhizinesi. That's why vanhu vachitaura kuti vaprofita venhema, because variko vaprofita vazara mumachurches. It's a business. Business mazuva ano. Mapasta ese akuparidza mazuva anaya vakutsvaga mari. Akangonodzidza Bhaibheri wakufamba mustriti nemaspika. Unoziva kuti vanhu vakutoona kuti basa rekunamata raizi chaizvo kutsvaga mari. Vakujira vanhu mari. Ungoenda unodzidza Bhaibheri kungodzoka apa unoona akuita nga anopfeka kumira pana 40 pipe achiparidza. 2 months achiparidza aripo pakwai ndiri kuzvisimbisa, ndiri kuzvitrena.
munana Bulawayo, munana Kwekwe, munana Masingo muya varimo mnawo mapastor ari kuzviita izvo izvo. End of the end munozomuona after some year akufamba ne 4x4 awaka mansion. Sakaoma zvinhu zvacho kada kuti uzvitarise. Zvakaoma. Vanhu vari kudyiwa sematemba mumachechi umu. Vakabvira kudyiwa nana Tsikamutanda, vakadyiwa nana mashure kare dzaiva nganga dzaifamba dzichenera madzinza. Vakauya vana Tsikamutanda, vakaprofita, vakauya vakadya vakaenda. Nanhasi vari kungoningira chete. Saka muchaona kuti vanhu vatema, vanhu vakapusa vanoshandiswa. That's why ZANU-PF ichishandisa stereki vanhu vatema. Because vakapusa stereki. Mukoma wangu rimwe gore aintaura akati makanga asingaziwe ngaadyiwe. Sona inoreva kuti makanga asingazive ngaadyiwe. Mukoma wangu mwainzi John. Mukoma wangu ndaimuda zvakamanga aitaura seni. Kwai makanga asingazive ngaadyiwe. Ng'ombe dziri kupera mumamisha, mbudzi dziri kupera, navaprofita venhema ivava feki ivava muchitenda mamashiripiti nemamiracles. Vanhu motopesana, baba munini baba mukuru, mukoma nemunin'ina motopesana kuti paprofita chokwadi chaprofita chaizvo. Mina nachayaprofitwa iyi. Chimwiswa zvimudhaka pwe wodhakwa wondotomuka ndakadya ningi mwiswa zvimishonga zvimudzepete. So nyaya iripo ndeyekuti vanhu ngavatsvage Mwari pachokwadi. Saka vanhu kana vachitsvaga Mwari vanofanira kuenga zvakashata zvese kusanganisira tsvina. Izvo ZANU-PF itsvina. Vanhu vanonamata vanofanira kurasira kure tsvina. Vana munangagwa izvi. Nowadays unoona muprofita achimira, mupostori achimira, pastor achimira kutaura nezvamunangagwa kutaura zva2030. Nyika yakazara vatendi. Patunoshaya kuziva kuti mhando dziri kubva kupi, nyonga dziri kubva kupi, vavengi vari kubva kupi. Muvatendi imomo ndo muri kubva mhando dziri kupandukira, dziri kutsigirana munangagwa idzodzo. Ndo muri kubva vatengesi imomo, muwanamati muvaKristu imomo. Ndo rusapota mbavha idzi, imbwa idzi. Wapedza kudaro so kuchechi kuri kudiwa zvegumi. Handina mari. Wapedza kudaro kuchechi kuri kudiwa mari yeru wako, handina mari. Amuchapureja kuchechi uku but muri kuenda kodoneta kuningiri masatanista. Bwana munangagwa. Vapostori vari munyika tiri kuenda kumademonstration. VaKristu vose vari kunyika tinofanira kubatana nenyika. Pakangonzi chete chatsva vapostori vose, vaKristu vose zviri kutaurwa nana nyoka yemabhuni izvozvo izvo. Tinofanira kubatana nana Chiwenga izvozvo izvo, nana Baba Geza. Tobatana tese chiramba asara because hakuna asiri kudya madhodhi mumarokesheni umu. Unogona kusema kuti handite zvepolitics asi dhodhi uri kuridya. Une here wekuti unotanga waida kubhoilisa mvura unonotsvaga mvura mumasweji mumabhoro. Pamwe bhoro racho rakacherwa padhuze netenge yematuzvi. Shuga vamwe havachaizivi mudzimba umu, mafuta havachazivi, magetsi hamuchaziva. Toti handei mudhemo maKristu mapostori handite zvenhingiba ini. Vana Chinogura vanopenga, vanamata here, vanamata. Wakamboriona denga racho iwewe? Akambofaka muka mai manje ndiani atatongwa mai manje mupenyu. Nakupusa kufanana nemachechi echipostori anonamata makuwa vakafa kaini. Unoenda kumbungo kunonamata gwara sameno mutendo rababa wako haunamati, rasekuru wako haunamati. Noenda kwakaigwa David Masuka uko kumapako uko. Muchinoti munoenda kwakaigwa na marange uko muchidhekirikina vanana uriri uko. Munonamata makuwana John Bradburn kwa mutoko kumtemwa uko. Makuwana anhingikina na Bernard Muzek kwai munhu mutsvene. Akatimuka here vanhu vakanzi vakamira vakachiwete vakamira kutongwa panguva yekumutswa kwavakafa. Saka atatongwa ndiani mai manje ano kunze kwevanhu vashoma shoma vatinoziva kuti vanhu ivavo vakamira naKristu. Hapana munhu mutsvene atamuka achitongwa. Nanhasi vanhu vese vachiri zvipoko vachiri madzumudzangara. Imi ndimi munobhirivha kuti anga ari mukuru wechechi, anga ari munhu wechechi, anga ari founder. But musi wekutongwa kwamukazomuona achinzi aenda nerodhi yemoto. Munojaja vanhu necollector, munonamatiswa makuva evatungamiriri vemafounder emachechi vanhu vemuZimbabwe. But asekuru wenyu atetoi muchinzi musanamata vakafa, musatenda vanhu vakafa, musabhilivha vanhu vakafa. But muchibhilivhiswa vanhu vakavamba chechi. Saka ukamu pana zvamunoziva, hapana zviri kuningirikina. Totenda chaizvo dai Mwari watibatsira, Mwari watikomborera. Kuti dai tabatana musi wenhedemo, tapinda murodi tabatsirana zvikuita maovheti, zvikuita masoji, zvikuita vana Chiwenga, zvikuitwa tabatsirana. Nokuti zvinhu zvoda kubatsiranwa. Iyi nyika haisi kutomboda vahedheni chete kuti varwire nyika iyi. Haisi kutomboda vahedheni chete bai.
aisitomboda vakristu chete bakwete, munhu wese chiramba asara. Ngatibatanei, timire sevanhu vamwe chete, timire setsimba rimwe chete, semunhu mumwe chete. Zvokuvengana zviya zviya zvokuti tichamubata Chinogure, tichamuwenga, tichamumaka, tichamubata nyoka yemabhunu, ndezvako izvo. You are sacrifice. Vana Chinogure vari kusacrifice. Vana nyoka yemabhunu is sacrificing. Chauya handei. Isi tiri kuda kuti nyika igare zvakanaka, maticha awane mari, masoja awane mari, mapurisa awane mari, manesi atambire mari, vanhu mavhenda atengese, kwete ngoti nenyemba pamusika dzinonzi bvisa mutero, nenzungu nemadora anongonzi uyabvisa mutero. Wakomana chasaya kutengesa madhodho ng'ombe kuti vanhu vaise muriwo konzi madhodho iwa bvisa mutero. Nematumbo ehuku chaunzi bvisa mutero. Imi warume, imi yaMalawi here isina maminerals, isina zviwanikwa. No man. No, kusviniwa kitaura vatonondo cha kusviniwa zvokubuti kurubuda mateo kurubuda madhodha. Saka vanomba Chinogure vari kurwira kuti vanhu vasununguke, vanhu vagare zvakanaka. Inova nyika here iko zvinezvi kuti nyika yese iko zvinezvi angova mahure ega ega, vanhu vazara mumabhava, vana vevanhu vazara mumabhava, vacharoorwa vakadzi vevanhu, vamisha iri kufa, vana vakuenda kutsvaka nhirikini kurarama mumabhava, vana vangova mbavha, vanhu vangoputa misombo mitombo nekuda kuti nyika yaurayiwa nemunhu wamunotoziva kuti munhu uyu. Tochiti ngatibatanei. Saka tikashora nyoka yemabhunu zvaari kutaura, hatina chatinenge taita, because tikafeira ipapa hatina mukana watichazowana futi. Chatinotongowenga nechekuti hatisi kutsigira zano, hatisi kutsigira chiwenga, kwete. Tiri kutsigira kuti kuiswe hurumende ine utongi hwakanaka, kuiswe hurumende inoda vanhu, isingauraye vanhu, isingaparadzi vanhu, isingakidhinepe vanhu, isingatongi zvoudzvinyiriri, isina mbavha mukati dzinoguta dzega. Pfuma uchienda kunoinvestwa kunze kwenyika uku. Ndinokutendai mazvita. Muve nezuva rakanaka. Muwane nguva yakanaka. Ndinokutendai. Ndi baba vaChinogure vari kutaura. Die hard, maita basa.